miss or do that? Do miss or do that? The Skywalker, the only black man who dreams in England. Nezimwe ndege nezimwe zvakadaro but inini munamato wangu is just to leave a good name for vana vangu, because a good name is more than $1 million. That's my belief. Itakuti ma 0772162651. Tiripo also live on Facebook, on our Star FM Facebook page, as well as Skywalker Family Star FM. Tiripo futi pesa pa. Ugauya ndikakushandira. Ugauya ndikaku. Alright, so nasi ndine mwana wacho ndipo malafu nema likes pa Facebook ndizoona kutanga utaura nyaya ndotaura unaye nyaya. Peter Zulu, I see you. Kene unomara pa Southlands, I see you as well. Mapranga homwe semazuwa ye semaiteo makuchifete rekati motina dzembere dzeshure dzobuda mforo miseu chinzvende kwa bulawayo asikupani lapo rain mafuta apa mbaira. Alright, famba Tiflo, famba tinangoya kutambisa nasi titori serious nebasa. Simuka. Aya.
Atina nguva yatinofunga tinayo, zvakaoneyenga nguva ichikuru. Atina nguva yatinofunga tinayo, tiziya kune hondo zvese ondezvake. Atina nguva yatinofunga tinayo, tiziya kune hondo zvese ondezvake. Atina nguva yatinofunga tinayo. Zvatiridzo sepano panyika, atina nguva yatinofunga tinayo. Zvatiridzo sepano panyika, atina nguva yatinofunga tinayo. Zvakaoneyenga nguva ichikuru. Atina nguva yatinofunga tinayo. Zvakaoneyenga nguva ichikuru. Atina nguva yatinofunga tinayo. Tiziya kune hondo zvese ondezvake. Atina nguva yatinofunga tinayo. Tiziya kune hondo zvese ondezvake. Atina nguva yatinofunga tinayo. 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 Pane pandisipaka inini. Pane pandinakira. Atina nguva yatinofunga tinayo. Atina nguva yatinofunga tinayo. Atina nguva yatinofunga tinayo. Unayo ere nguva yacho? Kutaura kwandiri kuita mumwe ari kufema kekupedzisira pati mumwe ari kuzvarwa. Saka pamwe pacho pane zvese zvatinoita ngatisatombofunga kuti nguva yacho tinayo. Ndakataura ndikati kana une rudo nyatsoratidza rudo zvakanyanya. Kana uchinyima stereki, kana uchivenga stereki, kana uchinyeya stereki, nekuti mazuva ari kukamuka baba, tiri kuenda. The sounds of Peter Moyo, Tewa Mopawo Mokonzi, Mwana Bela Bela, Mwana Nzambe. Masacha kawandisa. Unowatakura sei? Une bag rekuwatakura ere mazi? Kana ndotakurisa mabedi members because ndo akawandisa. Share. So if you're driving, ndoziya nzvimbo dzakawanda dzenyika nhasi dzanaya, and ndarwadziwa stereki ndichiona bhazi raita tsaona muna Second Road kudonha chaiko kutogara neroof nekudai. It's so sad. Let's take it nice and easy. Maroads akanyorova and they're very slippery. Saka ngandei mbichana. Kada kutedzera speed yandichafamba nayo munomu. Ini ndangu bhazi ariroveri. Right, Peter, wakadi yako. Mwanangu. Murise. Ndiribo, zvinofamba zvakanaka. Bondara. Ndiriga, right. Tine chinhu chitsva. Ndochanoda kunyanya kutaura nezvacho. Ndotenda mnara. This time
kwandiri inini kana ndakachiteerera let me tell you rega ndimbotanga kutaura sababa great improvement hausi kudzikisa ururamba uchingokwidza bar every day chii motivation iri kubva kupi I think first motivation yangu inobva kuma-band members because like ukatarisa first album rangu kusvika pandiri zviri panoisa maximum effort. Okay. So but inyaya yengoti pakangobviswa Tongai Moyo pakaiswa Peter Moyo utakataka ingoripo so level ravanga vave ndichiri kutanga kuraito ndiremera kuti ndidi ukwanise kumesha because wanayo ane experience yakawandisa isingaiti because watanga kuridzana mundara ndichiri kuchikoro so I think with time ndikuita ndichitachi uchiswederawo pavari so maybe rimwe gore kuti tikazosvika same level I think zvinozviita zvakanaka. You know what, chinhu chirinakidza ndechekuti maband leaders akawanda vanofunga kuti ndivo vane yese but zvawandiudza zvandibata kuti I mean you really acknowledge kuti they've got vast experience in them yauri kutraya kuita catch up uchitorawo kwavari uchizvisimudzira kusvikawo shungu ndedzekuti usvikewo palevel ravo. Exactly. Nice. Rakawa dziri kunyorwa sei idzi dzichiri kunyorwa sekudhara kana kuti ukangofunga ukafamba dzinongouya? Funny story. Ndine mufesi wangu anonzi Majoa. Okay. Neanonzi Boss Sendro. Na manager wangu inini. Ungari musi wa 5 October. Ndoba ndabuditsa date ndikubuditsa musi wa 29. And band rangu inini. Vaitadza kutondibvunza kuti ukubuditsa date kuti 29 October ndo patikulonje. But asati mboita practice. Atitoziva kuti tinoridzei. Okay. Musi wa 5 October. Ndakazopinda mustudio nini musi wa 16 October kuenda kuno record. Maka mato practice zvatobatana? Hatina mbo practice. Makaenda kuno record. Band rangu nini vane experience yekuti ndikavaudza kuti ndinoda ridzai zvinoendera nelove vanogona kuridza. Ndikavaudza kuti ridzai zvinoenda nekuchema vanogona kuridza. Ina ndinyori ndikateerera beat kana pachidiwa zvelove ndongoimba zvelove. Kana pachidiwa zverufu hauzokanganwa. Ukakanganwa vanokufungidza. Ndikashoma kukanganwa. Yes, sometimes ndinokanganwa zvangu but ndo manyora ndoita. Takangorekodha 3 days ndo pandanoimba ndikapedza. Then next 4 days ndatobata CD maoko. Do you know kuti there's something funny? Ndaigara ndichiudza vamwe kuti nemagonero anoita progress havana dhera vanosangana vachiti tiri kuenda kupractice. Song inogona kutanga pastage ipapo. But manje kana iwe ukatanga ukaridza kamwe kamelody so kanenge kanobva kamubata progress akanzwa kuti kamelody akanakidza nokutendeukira kwauri kuti ukakanganwa zvawaridza ava ndokurova. But chokwadi ndozvinoitika. Saka ndozvinoitika. But song inotobuda. Inotobuda. All right, so rane mazuva rabuda this album. Ratambirwa sei so far kusvika pari zvino? Because tinenge ndona tichatambisa naro Christmas but you andisana mbo you know what chinondifadza like you know if I post something pa Facebook anything whether it's a joke ichi I love how my fans relate with me kuti anotaura song kana malyrics andakanyora kana kuti ari pamasong angu album rese kubva track 1 kusvika track 6 so it means kuti album rangu inini 8 pa munhu ari kufa bozi munhu akabudisa album vanongona kuti track number 2 munhu wese track number 2 but in album rangu munhu wese andikuza kuti shamwari watipa ndangariro chichichichi ndine song inonzi ndangariro paalbum zuva remuchato ndine song inonzi zuva muchato so I think this is one of my best albums andakamboita. What's your take? 0772-162-651. His content is satisfied. He's saying he thinks this is one of his best albums and sakutaura kwandiraita kuti I'm appreciating the fact kuti ari kubvuma kuti no pandakatanga paipaika level revanhu vairidza neni tanga tiri kure nakure but ndiri kuswedera and hoping one day ndichasvika and kureva kuti pamwe we're going to get something better than this but hey this one no
But what's your take? Kupapa wanu kusuka pa 10 0772162651 ndipo next track Tiflo tinzgo to zvakamira sai tichitandara zvedu tiri panapa 14 minutes past 11. Zanga hii it is system ya kung fu. Power. So far so good. Tony Bindura.
Chirera wakuza ere sware muchato wako Matuve wakuza ere sware muchato wako Sivata wakuza ere sware muchato wako Ukamunyorera isamba anotauya Nyangwe ari kuresha kadini anotauya Ukamunyorera isamba anotauya Nyangwe ari kuresha kadini anotauya Ukamunyorera samba anotauya Nyangwe ari kuresha kadini anotauya Ukamunyorera isamba anotauya Nyangwe ari kuresha kadini anotauya Ukamunyorera isamba anotauya Nyangwe ari kuresha kadini anotauya Toita isoso mandiregerera Sisi mandiregerera Sisi mandiregerera Sisi Ditambedeka Imi murifu Hita kuti ma Anzi 10 out of 10 samaita 8 out of 10 ndo mpazangu Musiki wa musae Sware muchato wako Musiki wakuza ere sware muchato wako Mwaluyo wakuza ere sware muchato wako Mwaluyo wakuza ere sware muchato wako Tugabana matamarira unotauya Muchato wa uli kushulira unotauya Tugabana matamarira unotauya Muchato wa uli kushulira unotauya Mamoyo wa musaere sware muchato wako Chirera wa musaere sware muchato wako Matuve wa musaere sware muchato wako Sivata wa musaere sware muchato wako Ukamunyorera isamba anotauya Nyangwe ari kuresha kadini anotauya Ukamunyorera isamba anotauya Nyangwe ari kuresha kadini anotauya Anzi ne umwe akulidza unge baba wake manje ndandisi kutirana nazo akulidza unge iye manje Because nguva yese yaida kulidza sababa wake But izo zvakulidza unge iye makadiko dewa Ewa dropping that 10 out of 10 from Blessed Mtengiwa 9 out of 10 de umo Another
Right, so tataura wandiudza zvawandiudza but ndoda kuti nemuromo wako ndiudzawo Peter kuti iwewe wakazvitarisa analyzing your growth kubva pawakatanga kusvika iko zvino izvi iwewe uri kuzvipa percentage ipi? Inogona ndichizvipa 100%. Do you know why? Because ndezvekuti vanhu havana kuda kundipa time yekuteerera Peter Moyo. Vakada kuteerera tongai pana Peter. Anaona. Of course vanhu vanoonzwa zvavo zvakasiyana but album iri kwada kuteerera rakawanda kuchidembo rather than tongai Moyo. Okay. Exactly. All right. So vanhu kunzwa tongai Moyo karipo but kachidembo ndokwakadi kakawanda. But iyi yandinakidza iyi yandifamba anzi chero ari kure zvakadini anotouya. Do you know kuti now inguva yeChristmas izvozvizvi dewa vakaenda vakuru asi ndambotaura kuti rakafa rikasiya rimwe utori nemunhu unototi baba izvozvi ariko ukangonomuonawo zvo zvakaipei because munhu iyeye kana ukapinda padambudziko chero ari kure zvakadini ukamuisira message anotouya ende kuuya kwakasiyana anogona kuuya in terms yekuti maybe unonga muti ndoda rubetsero akatokupa rubetsero uro atouya akatokureply atouya wamboita imwe scenario yekuti unotoziva kuti nhingi foni yangu haite miss call paari right. That's level of love and respect iwe zvino maringotorana vari vaviri vatatu otonochata zviriko tete vacho vanenge vari amai mufundisi amenu batai papo musiki wakuzae suare mutato wako mwaluyo wakuzae suare mutato wako mwaluyo wakuzae suare mutato wako tukavana kata maria unotauya muchato wauri kushuvira unotauya tukavana kata maria unotauya muchato wauri kushuvira unotauya amoyo wamuzae sware muchato wako chirera wamuzae sware muchato wako mature wamuzae sware muchato wako sivata wamuzae sware muchato wako ukamunyorera irisa anotouya nyangwe arikure zvakadini anotouya ukamunyorera irisa anotouya nyangwe arikure zvakadini anotouya akoti baruwa pasports dina mamo special pakuwadzana anotauya nyangwe arikure zvakadini anotauya ukavanyorera irisa anotauya nyangwe arikure zvakadini anotauya. All right, so now mashows akamira sei paChristmas apa ndobva ndoda kutienda aiwa mashows aripo tikubhukwa tikabhukwa kusvika 31 December. Okay. Zvese zvakarongeka zvese zviri bonda. All right. Handisi kuda hangu kupinda papersonal life Peter. Personal life uri mwana wangu handipinde personal azvinamboipa ngoro maybe mine zvamai kuda kuziva wandiudza here zuva remuchato tichakuudzai mna zuva remuchato tinokuudzai unotanga waudza musiki because like
mafungira ndakaita songo ndeyekuti whatever zvatinoda and sometimes tinongoita tisina guidance yemusiki tinongozviita anoona so inini mapast 2 albums andaita aya and ndaimbonamata wangu wanga kuti handisangu munhu kuti ndinoenda kuchechi serikali ndinonamata but ndainamata nomwana chimbobvunza kuti but why vanhu vari kuona the negative in me inchisa 100% because ndima katora baba vangu mukanditi ndinda musoro wemba and makanditi nditungamirire mhuri but basa racho muri kuti ndiite nditungamirire mhuri and hamusi kuri vandudza so I still remember ndichimboita conversation naProphet Magai akanditi problem yekuti munoita zvinhu kazhinji musina kuudza musiki alright so this time ndakaunza mwari kuti ndoda kuita album but handitoda kuti ndinzi the best but ndoda kungoita album rekuti even nyange munhu asingateereri Sungura anongoappreciate kuti panenge pakagoneko. That was my wish and anobodi kunyepera zviri kuita zvinaka wona wafanira izi mudanzo achitofona kuti wangu wangu akagumbuka hadzisi hama dzedu dzedzedze hausatombofare mafoni calls awo akubva kuna baba awo avamwanisa please call me big ndinozofona because anenge asina airtime nechichichi kubva kuna baba awo tembo manhasi atondisira 4 makobheka mene ndangachifunga kuti mari acho pana choma please call me anowanda no please call me back here after 2 am anjadaire because anenge uzandapererwa nefio taurako anenge kuti chitembo king ndazoti ndichibva pashoka king mota yameno mota inenge yapera petrol mota inongofungangomira yega aiwa inofambira inafioka apa anenge ari kuseri kwetaundi ndindogara hangu kuchitungwiza but kwaunenge uchida kuti ndibve ne5 liters mundarama 1 azvibwenzwa ingorarawo ipapo zione kutamba unozondikwira kombi makuseri. Right, so how can we get in touch na Peter? Facebook yangu noshandisa Peter de Moyo. Even Instagram it's Peter de Moyo. Pa YouTube zvekuacta izvi no ina wasn't handisi actor handimboshindi act ndiri munhu ari kubatsira muzukuru wangu pose lolo muzukuru wangu so pane imwe act like it was episode aingoda any musician anongouya odi act so akanifonera kule ndakamboona muchingoita chimboita majeko paFacebook ndombura kuti muuye ndobva ndangouya ndikangoita so macomments evanhu aita kuti no I think Peter anofanwa kukurama uchiaita nalolo then from there here we are. Alright, kona baba nabara is a good friend of mine. Ko Romeo Romeo ndokuti ndimukoma bozi mombe kwandiri nabara vese vakoma kwandiri. Alright, saka shamwari yako ndiani pakati vanhu shamwari yangu my brothers anoona shamwari munhu wekuti ndogona kufurirana kuita naye musikanzwa like age diki like vana endi muridzo atogona kufurirana chichichi but bara ari Romeo Gasa Simon Tambi vavanhu vakuru Sulu Trison tikatosangana nawo nechitota madzikoma angu. Alright, saka iwewe na Endi na Gushungu na Carlos nofurirana togona kufurirana handina tofura ndatogona mogona togona. Alright, so mashoko angadotaurawo kuvatsigiri vako after this album nekwatiri kuenda kumberi because handifunga kuti tiratirane mavideos baba vako taivaziva nekuita wakaita ndakaita video nyama chaiyo saka video rako mashoko auda kutaura kuvatsigiri vako ndekuti chii vari kudivhaidha Sungura ndo zvakuita kuti zimudhanso inde mberi because vane zimudhanso vanosapotana special kana kilati yane birthday unoona munhu wese zimudhanso anenge ariko sapotana tuzvitadza kusungura iko zvino cause magroups esungura kutaura zvakasiyana kuti no Peter ari kutaura zvakadai maybe achiwanzira Romeo Peter ari kugona kudarika Perego ndo zvikuuraya Sungura Perego watoho tisiyana nekuridzira Peter kana wakapengera mafanzi ako so I think my fans ndo vari kudivhaidha Sungura because isu mamusician esungura tinotosangana tinotodii
ine hapana munhu weisungurawo ndisingasangana naye ende hapana munhu weisungurawo ndisingasike advice akatowandisa anoona but tikuzogwisaniswa nenyaya yemashoko anozobva magroups nechichichi so ndo mashoko andoda kusiyira mafanzi wayo twane sungura mbomirirai izvozvo because ndo zvekudivhaida chi because sungura ndo mother language ndo mother language zvimwe zvese zvemaforeign zvimwe zvezvuya zviendo but takutodivhaidiwa nenyaya iyoyo handitika right aiwa no ndizvozvo once again vanoda kubata Peter because vamwe takutogadzirira next year kuti no toda kuti show yekutanga Peter auye kuzoita kwangu especially paFacebook ndiyo Peter Moyo, paInstagram then number yatinoshandisa iripo futi paFacebook 0773 568 668 0773 568 668 igwe mokonzi right saka iwe chamari pazuva remuchato ipapapo ndo patoda kubva tapinda napo apapa and zvandoda kuti tapinda ipapo unobva ngoisa dzimwe dzacho unonzwisisa mazuva ano ndiri kupa mukana wako kuti unyatsoratidza udobidobi neunyanzvi yaChristmas kaita saka rega timbopinda apapa ndaandina Peter rega isusu timbotandara vamwe vanotobvunza kuti namba dzakewo vati 077 0773 568 668 077 568 668 rega tipinda apa The Skywalker moment of madness. And now, please stand by for absolute nonsense.
makanaka ndikakutarisa ndinoona ukuru baba makandikondera kundibangaza nderudo ishe makandikondera kundibangaza kanaka ndikakutarisa ndinoona ukuru amana wakanaka ndikakutarisa ndinoona ukuru baba makandikondera kundibangaza nderudo ishe makandikondera kundibangaza kanaka Moyo uri wangu iwe para mukusuba uri wangu pa moyo uri wangu iwe para mukusuba iwe mnyazi wangu baba makandikondera kundibangaza nderudo ishe makandikondera kundibangaza kanaka baba makandikondera kundibangaza nderudo ishe makandikondera ini makandikondera ishe makandikondera kundibangaza kanaka baba makandikondera ini makandikondera
listening to DJ T-Flow on the mix. Star FM. Feel it. Kuchifunga masanga ya rutsa mwana wangu wainakidza chikura